azvisinei tirege tifambe nebasa hombe. Woma mashaiwa. Hatina kuzonatsombvisa kuti takamaisa pai. Saka mangoona pasara. Kuti hana kupinda mumota. Pandakazongomabudisa wani. Haubudisa here. Ngogogoa chitariko. Kuna maplastic plastic. Saka anotsvetwa hedu tangoti tombofamba ne rakabhenda kuzasi rakadai kumusoro rakasikibesa. Mazvona kuno side kuno kwakaresveka. Noti papi but pakaresveka. Abada kugadziriswa. Ukuzvona. See guys, amana. Oh my goodness. Nasi tara pagomba toilet for the people. Toilet for my muchaneta. Saka tikamboita challenge yekuti tikashaiwa jecha. Ndinawo yekuti kunotogwa jecha kure. Saka tazodecide nasi kuti pane kuti tirambe chingoverengera tane about 5 days. Chingoti jecha. Saka maybe isusu it's high time yoita sei takwanisa chasoverisa. Unfortunately mavhiri angu 2 abaiwa warabaiwa nechipikiri because nzira tashandisa icho tasingazoiziva. Then the other thing ndechekuti second vhiri izvozvi zvichiripo rabaiwa nemupangara but rekutanga panangobaiwa nechipikiri ratangotongobuda mweya ipapo kusvika rafotota kuti foto. Then from there tazoita second trip yedu tikazadzawo majecha aripo ndo majecha zvakare azouya akagadzira apa zvamukuona apa. From there majecha aya ndo azokwanisa kushandiswa nani navachivichena. sister. Bo here Tiribo kana muchifaravo. iribo tipei tinzwe. Sister ndo basa remuri kuona riri panapa. Islabo iyi. Tatakamiswa nezuro nekushaiwa Riverside. Saka Riverside ndo rataona ramatisengera iyi. Tabva tarishandisa apa. Saka silabo yedu yatodai yapera. Tari kuchivaka mudhuri wetoilet. Ndo zvamunoona. Tichiri ipapa. Ndona makaisa zvitina zvipaza zvina semende pakati apa. Chii chinozoitika nezvitina izvi? Iyi inongori silabo iyi. Saka zvitina tichazvibisa iyi. Silabo inongosara iri yega iri round yakadai. Anongori masapota kusapota dhaka redu kuti risatiza paposition yaro. Ndo zvega zviripo apa. Ko ichi ndechei ichichi? Ichimini. Tichazoita zivent pipe riya ndo richandopinda ipapa. Then kana ndikatsveta wooden yangu ipo panapa. Ndo straight yetoilet yedu zvichinda nekwamakamira ikoko. Samukone uri papi? Mukuva wetoilet iyi. Tinokwanisa kuti chero tikapinda nemunomu totodai. Kana kupinda futi neikoko. But plan yacho iripo tinogona kuti mukuva uye panapa wopinda. Then apa poita partition yebathroom. Handa zvina kubatana kuti uchibva umopinda umu. Hazvina kubatana. Pane chiro nemudhuri pakati petoilet pane mudhuri pakati petoilet nebathroom. So that munhu apinda munhu asazoda kundonhanikira kupinda umu kwamo. Asi saka zvinoda kuti mvura ichabuda umu ichapinda umu. Ichi ndo chiiti. Iyo squatting hole. Ndo munenge muchiitirwa zvese umu. Ndo mune gomba redu retoilet imomo. Mamchoneta zviri sei? Yapadhuze. Ndikuzwa kufara vaningi. Ndeiona zvakadai. Kana ndeigeza ndaona ndeigeza zvisemativo. Ndatisaingiye kumuzi kwevamweni ndotoendawo manguvo. Kukati kuri kugeza hatisaende kumuzi kwevamweni ndotoendawo manguvo. Maimbogezerepi? Ndaigezera kumuzakazi. Maibva kudzimba dzenyu muchina unogezera ikoko. Nekuindawo muchizimbuzi kwevamwewo. Zvangonaka wani tinovatenda nditi. Muzazoti kamane yenyu moadadira futi ka. Ndakazoma kuti ndi toilet yangu ini. Namusi wanitombo vanombototendekwa kuti vanofana kutombomupinda ndika. Nekuti maishandisawo dzevamwe ndika. Hatizodi munhu unodada nekuti ane zvinhu. Right. Tobva ipapo touya uku handei next. Plastering. Saka nhasi vachichena vazokwanisa kutengwa vachipedza kuplasta. Asi apa pada kumbogadziriswa mareviews. Mukuona kuti pada kuratidza pekutanga apo ndo pakaplastiwa ndokunga ndogusira zuro uyo. Ndo pajecha rekuti paplastiwe papere. Tongoti takatangira apa pakaplastiwa kusira zuro uyo. Izvi handizivi kuti sei zviri apa izvi. Why?
Scaffold hedu haisati aiwa sipo zveinoiswa mukati apa achagadziswa mareview sakachena maAirvins tambonetseka kuti ari papi tikati aiwa zvisinei tirega tifambe nebasa hombe woma mashaiwa hatina kuzonatsonzwisisa kuti takamaisa pai saka mangoona pasara kuti haana kupinda mumota pandakazongomabudisa wani hamabudisa here saka anotsvetwa hedu tangoti tombofamba tibva tavatsanangura nke because haisi mhosva yavachiri chena kunoukuka I think pabuilding yedu iyi pashandiswa type yemavhu anosvika 4 kunoti jecha reblack so chakuradzai jecha racho maybe mangwana votorwa murwizi rudhuze ndakatomborisengawo neni reblack vanotode rinovakisa kwozoti rakaita dhakadhaka zverinona mahari riyariya roshandiswa iyoyo type iyoyo roita seflower msobva ipapo padhaka iro roita seflower rakatete pasiketi toenda pane rimwezve rinonzi rinongoshandisiwa iroro nesemende harisanganiswi nezvimwe zvinhu amaronzi chiirorowo zvakare rototorwa kune certain place kwozoita manje rekuti jecha chairo chairo remurwizi saka 4 types dzevhu saka zvimwe zvinhu zvekuda zvekuti vachechera vanenge vatori first time yavo yekushandisa type revhu iroro saka most of the time pakuvaka apaka vaitovhunzwa kuti saka iri ndo type yamunoreva but kana jecha ravepo jecha vanoriziva asi type represent yekunoku yakatosiyana nedzekwana gutuko by far aoneta kunge flower hama zvahari saka ndokandi kuti vatobuda nedhisi vanenge vatonziwo chishandisai iroro ndo type yatoshandisa kunoku saka ndo iri kunzi vanoenda sei vanodira mvura tasingazive kuti munhu apedza kuplasta anokwanisa kudira mvura futi mvura inodirwa tasingazvizivi mudhuri kushe taingozova fulo zvenyu nemukati vakasadira inotsema saka izvo zvidai vatosidira saka timutswe asi saidi iro rodaiswa vakaisa zvinosimba asi vanatoisa mvura zvakasimba makuseni manheru mazviwa here kwete nhasi mangwana tingobatsiranawo navo tobva asi ngosanyanya unongona mukazadza munozadza madhiramu enyu saka apa ndo pavari pandaiswa mvura yakumberuka daisa mvura mangwana matebe imazichindi ayo ngaaende kumombe mene saka apa ndo patave kureva kuti imimi vanhu imimi bcause avana uyu vanga kugara mukati muka stage yakadai kuti zvinhu zvese izvi hazvichafanira kunge zvichigara munomu munzisa istage yekuti mavana kubuda apa pane zvitwa sei vachiri chenazvo tingi vari kugasa zvinhu zvacho but mumba takutoita kuti vatame kuti vati mugadzire because at the end of the day hatizodi kuona makuveserwa moto kuti mumwe musi patakazoonawo huni dzopfuta momuhosu saka todamboti dzibude huni nema uyu achori musakazi hamubikirwi nyange mvura iye nemheni ikanaya musabikira please andika azvadzingagwadziwa sikana kunyange kwakasvika vaenzi musina kwakubikira musamubiki mubedroom hamubikirwi munobikira kana pazhe ipapa ndo mamunobikira tangoti vanga vasingazvizivi kuti mubedroom hamubikiri avasingazvizivi atanga kugadzira mukati ndo pamuri kubuda nditi nhasi apa vagadzira pazhe asi patinoti mukati mongotuta zvinhu zvenyu kana madaro kuramba muri pano mombotovata nhasi zvati kutaura nhasi munovata anotanga kuti toda kugadzira mukati medavata mukicheni movata mukichenoenda umu hazvirambidziwi musi wavanouya uku motama modzokera ukoko saka mochimirira musi weko topetuka asi manzwisa kana vapinda muhozi mobuda nezvinhu moenda umu mombochizo muri imomo muchigarira pamba penyu pachiitwa nditi zvese mune maribhoni muchicheka nechigeri muchiinda handika mune makachena kamusosho mune makapfekeiko mune makapfeka dhirezi rerudzi
Siketi yangu nebhurazi yachona. Siketi iridzi jini siketi nebhurauzi Blouse white bo manje. kuchigumwe chako chipakamiwo But zvakanaka izvizvi. Okay sister kuda kuenda izvi. Bobo baba. Tenda tazwa kupara maningi. Masimana nzi wachona. Musiseka wajemai. Atiseki izvo tiri kutofarira. Ndiri kufara zvezvamuri kutaura. Ndiri kupara maningi. Ndiri kutozwa muviri wangu kuti ndikuzwa kuti manyoko. Kuzwa kupara maningi zvese zvindaizekwa zvese. Tenda.